Zita ra Jesu, haleluya. Chimboti maoko mudenga yaka kuna Jesu. Haleluya. Tigamuchire vashumira kuEnglish service vaifundisi vanga vachicheya pamwe chete nevazopedzisa. Mwari ngaakuitirei zvakanaka, akukomborerei, akuitirei nyasha uye varambe vachidaro. Alright. Iregai ndikumbire vanoshanda kumiri vashe tidzokere kumashure. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Praise team muchiuya kuno, Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Uyo wamuri kuona achiri mumakore nenzira imwe chete achadzoka. Uyo wamuri kuona achienda mumakore nenzira imwe chete achadzoka. Uyo wamuri kuona achienda mumakore chokwadi nenzira imwe chete adzivirai achienda mumayo nenzira okadzirirai uyo muri kuona achienda chokwadi nenzira okadzirirai Muno
munoramba mushanduke Iyemi munoramba chokwadi munoramba Jesu munoramba Iyemi munoramba Jesu munoramba Jesu munoramba Jesu munoramba Mwari wangu munoramba Ashirema munoramba Moshakanaka munoramba Jesu munoramba Iyemi munoramba Jesu munoramba Iyemi munoramba Jesu munoramba Iyemi munoramba Jesu munoramba Mwari wangu munoramba chokwadi munoramba Iyemi munoramba Jesu munoramba mushanduke kwete mushanduke Jesu munoramba munoramba Jesu wangu munoramba Iyemi munoramba Jesu wangu munoramba Iyemi munoramba Jesu munoramba Iyemi munoramba Tinokutenda Jesu mwanadamu Tinokuremekeza moya mutsvene waMwari Jesu weNazareti muri Mwari amushanduke nokuda kwemasichuation mukunaka nomukurwadziwa kweupenyu You remain faithful God to us Mwari wangu ndinokutendai namangwanana anochangamire munoramba muri Mwari munoramba muri Mwari mangwanana ano tinosimudza kutenda kwedu tichiti munoramba muri Mwari in every situation you remain God mangwanana ano mweya mutsvene munoramba muri Mwari amushanduke Mwari wokudenga kana kubviswa pachigaro nekuda kwezvinotirembera Jehovha mangwanana ano munoramba muri Mwari simukai pachigaro chenyasha Mwari varipo vauya vanorwadziwa nevanoremerwa Jehovha miraisa Mwari tinokutendai mangwanana ano Jesu tinokurembekezai mweya mutsvene waMwari iyemi muchinda werugare nyama tsatse inopenya pauzuru murwiri wehondo dzedu Jehovha mangwanana ano tinokutendai mumiririri Mwari wokudenga pamatare mangwanana ano Jehovha mirai nesu mangwanana ano changamire mirai nesu mweya mutsvene tinokutendai nokuti muri ndomo yedu pauzuru hatizotyitya hondo dzedu Mwari wokudenga nokuti dzose dzinokundwa nemi mangwanana ano mweya mutsvene tinokutendai sanganai noumwe noumwe mangwanana ano panzvimbo ino tinonamatira nyasha mangwanana ano mweya mutsvene simukai pachigaro chenyasha mweya mutsvene simukai mangwanana ano tinokutendai muchinda werugare maitenyu Jesu weNazareta you remain God you remain faithful to us munoramba muri Mwari ngarivongwe zita renyu Jehovha muzita raJesu Hallelujah. Vauri kutora muviri washeke kupedzisira mugore rino panzvimbo ino ingotaurawo kuti Mwari zvamakaenda muchadzoka chatinotorera muviri washe kurangarira the promise inonzi ndakuenda ndokusiyirai mweya munyaradzi asi ndichadzoka that assurance yekuti rimwe ramazuva anobuda nemugore sekuenda kwaakaita vakafa
vakafa vachibuda mumakuva vachisangana naye, vapenyu vanenge vari papenyu panguva iyoyo vachisangana naye achifamba achibuda mugore. That understanding nerevelation ngaigare iri pamwoyo wako, kuti pauri kutora muviri washe hatisi kuzviita setsika chete, tiri kurangarira simba rekufa kwake nekumuka kwake, paanoordaina the presence of the Holy Spirit, kuti ndakuenda inini asi ndichakusiyirai Mweya Munyaradzi. Rega kujairira Holy Communion, rega kuitora sechijairira, itore nekurevesa. Mweya Mutsvene ngaakubatsire pauri kutora Holy Communion. Vanorwara porai, vakaremerwa rerutsi rwai, vasina ivai nazvo, vane masuo akavharika ngaavhurike. Rega kujairira muviri washe, vakabata zvako ngazvitange kupisa vazviregedze. That act of taking the Holy Communion ine zvainofanira kureva muupenyu hwako. Mangwanani ano pauri kutora Holy Communion ngachirege kuva chijairira, nekuti vanoramba vari Mwari. That act ngaizadzise zvimwe zvinhu. Amen and amen. Holy Communion ngauwe mucherechedzo wekumuka kwezvakafa, ngauwe mucherechedzo wekuporeswa kwevanorwara. Mune simba mukutora Holy Communion. The act of practicing Holy Communion mangwanani ano ngairege kuva chijairira. Vanorwara porai, vane maronda ngaapore, vane zvinorema vauya vakaremerwa nhasi, vane mabasa asina kumira zvakanaka, vane mapemitsi asati abuda, vane dzimba dziri kusheka, pauri kutora Holy Communion Mweya Mutsvene ngaakutendere mangwanani ano, ngaatendere kuti zviitike. Ndiri kunamata semuprofita ari panzvimbo, Mweya Mutsvene ngaakupfeke pauri kutora Holy Communion. Mweya Mutsvene ngaakurangarire, ngachirege kuva chijairira. Iti Mwari wekudenga, ndaakuzviita kuti zita renyu rionekwe, ndaakuzviita kuti kunyadziswa kudarike. Pauri kutora Holy Communion ndotombotaka kunamata uti Baba ndakasimbotora Holy Communion, but mangwanani ano ngaive neanother meaning, another dimension, another revelation. Mweya Mutsvene ngaakupfeke akuzarurire paari kuda kuti uzarurirwe neHoly Communion mangwanani ano. Mweya Mutsvene ngaakuitire chimbotaura izwi uti Baba ndaakuita mucherechedzo uyu, imi chicherechedzaiwo upenyu hwangu, hunatsei paunoda kunatswa, hurangarirei paunoda kurangarirwa. Mweya washe, Mweya washe, zadzai imba ino zvine simba. Rangarirai vakadzi nevarume, vanasikana nevanakomana. Mweya washe, pfekai umwe neumwe ane situation ainayo. Simba remuchinjikwa ngariburukire muimba ino Baba wangu nezita raJesu. Simba rakaita kuti jira remuKenberi ridambuke ngariburukire panzvimbo ino. Simba rakaita kuti zuva nemwedzi zvidzime, Mwari wekudenga ngariburukire panzvimbo ino. Nengirozi dzakati ngwana pasi dzichiona mashura. Baba ndiri kunamata mangwanani ano, simba remuchinjikwa, simba rinonyararidza zuva, simba rinodenha vatumwa, simba rinoti nedenga rinozungunika, nekereke ikabvaruka jira nepakati. Baba ndiri kutenda simba remuchinjikwa mangwanani ano, titenderei kushanda tiri musimba remuchinjikwa, to know you in power and to understand you in power. Baba ndiri kunamatira simba remuchinjikwa, Baba ndiri kunamatira simba remuchinjikwa. Vana vakarasika ngavawanikwe nekuda kwesimba remuchinjikwa, vanoputa zvinodhaka ngavasunungurwe nekuda kwesimba remuchinjikwa. Baba vangu mangwanani ano nezita raJesu, may your presence reign. Moyo yakapwanyika ngairangarirwe nekuda kwesimba remuchinjikwa. Baba munoti ropa rangu rinodeurirwa imimi as a covenant itsva Mwari. Ndiri kunamata the power to live in the covenant, the power to slay in the covenant, the power to prevail in the covenant. Munoti torai ropa rangu semucherechedzo wecovenant inoratidza sungano itsva. Musungano itsva Mwari hamuna urombe, musungano itsva Mwari hamuna kutambura. Baba ndiri kunamata mangwanani ano, the power of Calvary. Simba remuchinjikwa rinorapa, simba remuchinjikwa rinoporesa, simba remuchinjikwa
remuchinjikwa rinowanisa zvakarasika. Oya mandara vakauzuma. Baba vangu mangwanani ano nezita raJesu, uvepo wenyu Mwari wekudenga. Patakutora muviri renyu neropa renyu Jesu, munotaura kuti chingwa chinobedurirwa imi Mwari. Patiri kuzadzisa Mwari, ndiri kunamatira power of the new covenant. Ndiri kunamatira power of the new covenant. Ndiri kunamatira simba remuchinjikwa. Ndiri kunamatira simba remuchinjikwa. Baba vamwe veda hatina chatinacho kusiya kwenyu muri mega. Baba vamwe hatina chatinacho kusiya kwezita renyu Mwari. Tinovimba nemi Mwari wekudenga. Tinosimudza meso edu takatarisa kwamuri. Kwatakabva hakuna chinobatika Mwari. Tinovimba nezita renyu mangwanani ano. Baba wangu tinovimba nezita renyu Mwari. Tinovimba nemuchinjikwa Mwari. Hatina chakatirera kusiya kwemuchinjikwa. Baba vamwe vedu takarembera pamuchinjikwa. Tirangarire isu nevana vedu. Tirangarire isu Mwari wekudenga. Baba wangu nezita raJesu. Baba wangu nezita raJesu. Ndiri kunyengeterera simba remuchinjikwa. Ndiri kunamatira simba remuchinjikwa. Baba mukatisiya tiri tega tinoparara. Baba wangu ndiri kunamatira simba remuchinjikwa. Let the power of Calvary manifest. Simba remuchinjikwa ngariburuke. Baba ndiri kunamatira simba remuchinjikwa. The power of Calvary. Baba wangu muzita raJesu. Muzita raJesu. Baba wangu muzita raJesu. Takazotangawo kudya chingwa Mwari, takuzivai. Takatangawo kurangarirwa Mwari, takuzivai. Regai kutisiya tiri tega mangwanani ano. Simba remuchinjikwa ngariburuke. Nyasha dzeKalvari ngaziburuke. Baba ndiri kunamata dzimba dzisina kumira zvakanaka. Patakutora muviri washe ngadzimire zvakanaka. Baba wangu nezita raJesu. Baba wangu nezita raJesu. Oya mandara vakausanda. Zita renyu ngarikudzwe mangwanani ano. Baba wangu zita renyu ngarikudzwe. Baba wangu zita renyu ngarikudzwe. The power of Calvary, the presence of the Holy Spirit, the movement of the angels. Mwari wekudenga, the movement of angels. Ndiri kunamata nezita raJesu. Father, we worship you. We glorify your name. Zita renyu ngarikudzwe. Baba wangu muzita raJesu. Mweya wangu unokupai mbiri Mwari. Unokuremekedza ine kuti muri Mwari. Patiri kutora muviri washe, rangarira kuti kana wino upenyu hwakafanana nehwangu, wekuti zita rakazozikanwawo musi watakarangarirwa nedenga. Nyika yanga yakatisvipa, yakatiramba tisina mazita, tisina vaitirangarira. Kunyangwe paidyiwa chikafu, mazita edu aisawanikwa. Mweya Satana anga akatirongera rufu kutiparadza nekutishandisa. Asi nekuda kwezita raJesu takawanirwa nyasha. Tendera simba remuchinjikwa mangwanani ano. Uti Mwari wekudenga, pamuri ndiri kutora ndichizadzisa murayiro, upenyu hwangu ngaushanduke. Ndambonamatisa ndikati simudza kutenda mangwanani ano. Tendera chikero chekutenda chisimuke, kuti that's mere act yekutora chingwa neropa raJesu inoshandura zvakatadzikwa nevanhu. Mazita enyu anochinja nekuda kwemuviri washe. Neropa raJesu rinoshandura upenyu hwemunhu. Ingotenderana nene manero ano kumangwanani ano kuti takanga tisina mazita, takanga tisina chekudya, takanga tisina chekupfeka. Hakuna vaida kuasosieta nesu kana kufamba nesu. Asi Jehovha vakatichera kwaisanga tisingawaniki. Pauri kutora ropa raJesu manero ano nemuviri wako ngazvirejeste mumusoro mako. Mwari vatiitire zvakanaka. Regai ndikumbire Baba muti wase kwavanamati vari kumashure ikoko, Jehovha uchitibatsira. Matei Mwari toda kutendai neropa nemuviri wenyu pamberi pedu. Tokutendai Mwari Mwari pataakutora ropa nemuviri wenyu, tirangarireyo Mwari wamasimba ose. Wauya wakaremerwa Mwari wamasimba ose, ngawadzikinurwe nemi Mwari. Wauya wachirwara mangwanani ano Mwari, ngawane kuporeswa kwenyu Mwari. Wauya Mwari wachishaya nzira Mwari wamasimba ose, nzira ngaizarwe ngemasuo, ngazaruke mukati
rangarirai vakomana navasikana panzvimbo ino musita nemuropa raJesu. Amen. Hallelujah. Pamuri kupiwa chingwa neropa raJesu, it's just a small cup, you peel up the top, ndo pane chingwa chacho, then you open, muzasi macho ndo mune drink. Regai ndiverenge kubva pana 1 Corinthians chapter number 11 verse ya 24 inoti, when he had given thanks, he broke it and said, take, this is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. And after the same manner also he took the cup when he had supped, saying, this cup is the New Testament in my blood. Do this as you drink it as often in remembrance of me. Imwe not the new covenant. Yaku itwe kuda kwenyu. Gaku itwe kuda kwenyu iko gaku itwe kuda kwenyu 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 itwe kuda itwe kuda kwenyu gaku itwe kuda kwenyu gaku itwe kuda kwenyu gaku itwe kuda
taura ichezorine Simba taura Pane vasati vagamuchira chingwa vasati vagamuchira muviri washe kana drink is combined ukangowana chino 1 zvakabatana tine here vasati vagamuchira vasati wawana kwekuendesa macups vachine macups vachine ma-M's avanawo ingosimudzai ruoko kuti titumire vanhu vasati vatorerwa ma-empty containers. Vana mama muchipedza, don't spend 5 minutes, we are just going to return the trays, come back ngatite zvekuchechi and we can clean after. Unosiya matray modzoka tite zvatofana kuita. Torai moyo wangu munyike muropa ndishambidzwe mundichenese chando chamatsutso. Torai moyo wangu mundisambidze mundichenese chando chamatsutso. Torai moyo wangu munyike muropa mundichenese chando chamatsutso. Torai moyo wangu munyike muropa mundisambidze
Adonai, tinokupa imbiri Jesu, tinokupa imbiri, tinokurumbidza Jesu, tinokurumbidza Jesu, tinokupa imbiri. machikaro chenyu chinoshamisa tinokutendai mangwanani ano Jesu tinokuongai nekuti muri Mwari mwoyo yedu ngaishambe nemi Jehovha mwoyo yedu ngaicheneswe neropa regoyana makatendeka mangwanani ano. Father, we worship your holy name muzita ra Jesu. Hallelujah. Dinoramba ndichinamata, Doramba ndichinamata, Dinoramba ndichinamata, Doramba ndichinamata, Doramba ndichinamata, Doramba ndichinamata, Diniri Doramba ndichinamata, Doramba ndichinamata, Diniri Doramba Jehovah
Warira kuzasitare Nekuti wakanaka Mangwanana chinorama chichinamata Yango shakaoma chichanamata Mashinonaka mari chinonamata Chisiva Jesu chichanamata Yango chana shomari Chichanama chichikuzasitare Nekuti makanaka mari Ayo amushanduki Jesu Makanaka Jehova Makanaka mari Orama mari Torama chishinamata Torama chishinamata Torama chishinamata Kana china somari chichanamata Yango shikapera chichanamata Yango chichirwara chichanamata Mwari chine utana chichanamata Chinorama chichinamata Nekuti murimari Nekuti murimari Amushanduki Jehova Makagara pachigaro Ono tikasimuka chinonamata Kuyamba takanyarara Chichanamata Mariama Nekuti tiwa Mabarana nongaongo Jesu Naongo mabarana Naongo wakanasa Naongo nakuti timari Naongo nakutunoko Naongo nakuti mutera Mari womba imama Rubito Tinoramba chikuramata imwari nokuti munoramba muri mwari pamazuva namazuva makonanano mweya mutsvene tinokutendai nokuti amushanduke munoramba muri mwari makonanano tinoramba tichikunamatai nezita raJesu weNazareta tinokuvongai makonanano Jesu mwari vasingashanduke mwari vanoramba vari mwari vavogwe makonanano akatenderwa Jesus, oh, be to Jesus. Yes, you are worthy of all the glory. We worship you. Amushanduke Jesu. Ayona matkoima. Nekutimurima. Aha. Jesu makanaka. Makanaka wasingasaduke. Pamuasa sinorema murima. Nemo shikanaka sichonamata. Nekutindiwa. Mariwa nezvivimbisa zvisingashanduke. Your promises are yes and amen. Makonanano tinokutenda Jesu. Nezita raJesu weNazareta. Vongai makonanano vongai chakamire. Muzita raJesu weNazareta. We worship you Jesus. Tinokutenda tinokuvonga. Muzita raJesu weNazareta. Yes, we worship you. Jesus, we worship you. Yes. Mweya mtene muri mwari ndinota
Tinotenda mweya mutsvene, tinotenda nyama dzatse yeusuru muzita raJesu weNazareta.
pagote kwarino Mwari kune relationships asikafani kufa, kune zviroto zvisikafani kuparara. Baba, nezita raJesu, imi Mwari tisimbisei mangwanani ano. Ndimi musimbisi vevanhu nemukundisi vevanhu nemurwiri vehondo dzevana vevanhu. Rufu ngarurege kuva nesimba, dhimoni reurombo ngarirege kuva nesimba, mweya weumhondi ngaurege kuva nesimba, mweya yengozi ngairege kuva nesimba. Mweya mutsvene, svinurirai basa renyu panzvimbo ino. Oya manara vakaushuma renerebeke ushuma manara vakausana. Imbosimudza kutenda kuti gore rangu harisati rapera, achigere pachigaro chenyasha. Isaya anonyora zvakanaka akati, kana uchida uye uchitenda, imbosimudza kutenda. Ingosimudza kuti I know kuti hazvisi kuenderana nemamiriro ezvinhu, but ndiri kuti ingosimudza kutenda pagwenga ipapo, simudza kutenda paruware irworwo, simudza kutenda pazvakaoma, uti pazvinooma nepazvinoreruka imimi munongoramba muri Mwari. Zita renyu harichinjwe nekuoma kwezvinhu, nyasha dzenyu hadzipereveri pakaoma zvinhu. Unoramba muri Mwari. Ndotungondimbira stanza ikunoti pazvinooma nepazvinoreruka, takapaka mota dzakanaka ndiMwari, tisina chekudya ndiMwari. Tenderana nesimba raMutsvene. Ndiri kuziva wakamira pakaoma, but ipapo anoramba ari Mwari. Mwari uyu ndakamutenda kwemakore, ane tsika yekuzviratidza akasimudzirwa, ane tsika yekuburuka kana vanhu vakatenda. Panodarikika pavakamira, panodarikika pavakagara, panodarikika ipapo, panodarikika. Mwari wekudenga munosindidzwa, nemangwanani ano munondidzwa. Baba vangu ngapadarikike, pakaoma ngapadarikike.
Mwari wangu unoramba uri Mwari Pasinoreruka unoramba Zikarema Mwari nawe soreruka unoramba henyu Pasinorema Mwari soreruka ukamagacheso chimbowana mazwi mashoma unotaura pamberi paMwari. Chimbovaudza kuti Mwari munoramba muri Mwari. Hamushanduke zita renyu, hamushanduke ukuru wenyu. Simba renyu rinoramba rakadaro. Nehondo dzedu dzinoziva zita renyu, nezvakatiremera zvinoziva zita renyu. Nevangwanano tiri kutenda muri Mwari. Yes, Lord. Tinokuremekedzai neumwari hwenyu usingashanduki. Thank you, Jesus. Makanaka Jesu, makanaka Mwari. Mazita yenyu mangwanani halo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Chimbosimudza ruoko rwako uti yaka pamberi paMwari. Hallelujah. Pane another song yaimbwa yaizonzi ndakwira gomo ndaona vachinamata. Pane pandofarira painonopera inozotiyo. Pandavaona vachinamata ndanga ndisina simba, but ndanzwa simba. Kureva kuti patinoungana takadai so, ukaona usina chauri kunzwa, draw power from those that hear. Amen and amen. Usatora fani nevanhu vari kubuda misodzi. Usatora fani nevanhu vari kuta. Unoziva kuti pane imwe nguva yandakaenda kuchechi. Ndiri mudiki, ndakakurira muFM. Panaenda kuchechi. Ndasvika kuchechi ndakaona mumwe muchinda aichema. Baba ivo vaichema, unoziva vakabata pore muchechi. Vachichema vakabata pore. Ndikafunga kuti murume ari kutambudzika. Angabva achema pane mukadzi nevana. Ndakazoti ndabuda ndikatarisa bhutsi yandakapfeka, ndikaona mota yari kurivhesa, ndikaona kuti no, maybe machemero ayo ndiye anopa mota iyo. Kune vamwe vanhu vokuti ukamuona achinamata unofunga kuti asangana nezombi. But kwatakacherwa kwakasiyana, kwatakabva kwakasiyana. Vamwe tikasanamata tinofa. Can I repeat this? Vamwe tikasanamata tinodi tinofa. Mangwana chaiye toswera takufudza mombe. Saka wakaona takutamba usafunga kuti tiri kuita mafanizi. Tiri kuziva zvinorwa nesu. Pamwe pacho kudzikama vamwe vachinamata rugare, nhamo dzinodi dzinosiyana. Manzwa zvandinotaura. Never ever take fun of anyone praying. Auzive kuti ari kuwirirana naMwari wake kusvika papi. Those are different. Isu vamwe tinotoziva kuti tikasamira papulpit pano tinoparara. Vari kutotida kuti tinge tifudza mombe. Asi nekuda kwokuti ukaramba uchinamata, nyaya yekunamata inoita zvakanaka. Ndakanakirwa nesomwe, pandongofara paunoti ndakwira gomo ndavaona vachinamata, ndanga ndisina simba. You draw power. Pamwe pacho ukaona vamwe vanhu vachiita zvinhu. Pamwe pacho ask kuti why. Usafunge kuti vari kutamba. Kuno munhu akambondudza zvikanzi zvinoita kuti munhu adye dzine nedikita rake papulpit. Shamwari, dikita riri nane. Pane pamwe pokuti unonoradzikwa naSatani paunonyatsoona kuti panapa ndaakushandiswa panapa. Wanzwa zvandinokuudza kana tonamata ngatisaite zvekutamba, ngatinamate tichidini tichirevesa. Praise him. Thank you so much. God bless you. Tingava nedu patingagara pasi. Vanhu ava vanoshanda, ese avazoimba ndamira. Handiwo vakapractiza. Asi pese pandinomira ndinobva ndatanga kusarudza dzangu. As the Spirit leads. Hallelujah. Wotaridza munhu ari padhuze newe uti namata uchirevesa. Namata uchirevesa. Ngatisanganei midnight prayer ya 12 midnight mangwana. 12 dzichikwana nendakamuka takutonamata. Pane nyasha dzinowanikwa nenguva dzeusiku tichinyengetera Mwari vachitibatsira. Takaropafadzwa nemukomana
anonzi Watidaishe Elroy, God who sees me in Helbro. Kumba kwedu kumurie kwa Jiriji taane mwana mkomana ne Friday Maneru, saka the family have been enlarged naye. Kasangana na baba Jiriji movati makorokoto pamwechete na amai naye. Kwane vakomana vatatu. Hallelujah. Mukandibatsira one mic kuti ikwire zvinondibatsira. Kana ichikwanisa ndirege kuskrima maningi. Yes, thank you so much. Hallelujah. Revival yakwana uyai tizonamata. Can I repeat this? Uyai tizonamata. There's always power in prayer. Everywhere I have gone. Pani song tembo. Tani song yata Simba man. Ameno tiagaenda kupi kupraise. Yanga itori musoro mangu. Hanzi na wanyabadza unoti yatiza iri kudzoka. I will say. Ngani gwetsvaga maakavisa. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Ande kubhuku ya Jacob chapter number 30 verse 25 to 32. Jacob chapter number 30 verse 25 to 32. Jacob anowanikwa kuna Genesis. Kana uchitsvaga Jacob anongowanikwa kuna Genesis. Saka it's Genesis chapter number 30 verse 25 to 32. And I kusvika ku 37. Genesis chapter number 30. Mukatsvaga Jacob amfima kaiwana. From verse 20. 25 ndokuudza kuti chimirai. Zvino Rakeri akati abereka Josefi, Jakobo akati kuna Rabhani, ndiregei ndiende kumusha kwangu nekunyika yangu. Ndipei vakadzi vangu nevana vangu vandakakubatirai. Ndiende hangu nokuti imwi munoziva kubata basa kwangu kwandakakubatirai nako. Rabhani akati, zvino kana ndawana nyasha pamberi pako, gara hako, nekuti ndakaona kuti Jehovha akandiropafadza nekuda kwako. Akati, ndiudzei mubayiro wako ndigokupa iwoyo. Iye akati, imwi munoziva momene zvandakakubatirai uye kugara kwezvipfuwo zvenyu kwandiri, nekuti zvamaive nazvo ndisati ndasvika zvanga zviri zvishoma, zvikazowanda, zvikava zvizhinji. Jehovha akakuropafadzai pose pandakatsika, zvino ndichabatira imba yangu riiniko. Iye akati, ndokupeiko? Jakobho akati, musandipe chinhu kana mukandiitira chinhu ichi, ndichafudzazve zvipfuwo zvenyu nekuzvichengeta. Ndichafamba pakati pezvipfuwo zvenyu zvose nhasi, ndichiraura pakati pazvo zvose zvine mavara nezvine makwapa nematema pakati pemakwai, nedzemavara nedzine makwapa pakati pembudzi. Ndizvozvo zvichava mubayiro wangu. Nenzira iyi kururama kwangu kuchandipupurira pashure, kana muchizouya kuona mubayiro wangu uri pamberi penyu. Dzose dzisina mavara nedzisina makwapa pakati pembudzi nematema pakati pemakwai, izvozvo kana zvawanikwa kwandiri, mungati zvabiwa neni. Rabhani akati, ndizvo hazvo, ngazviitwe sezvawataura. Nomusi uyu akaraura nhongo dzembudzi dzakanga dzine mutsetse nedzine makwapa, nenhunzi zvose nembudzi dzakanga dzine mavara nedzine makwapa, dzose dzakanga dzine ruvara ruchena, nepakati pemakwai ose akanga ane ruvara rutema, akazvipa vana vake. Akaisa runambo rwemazuva matatu pakati paJakobho. Jakobho akafudza zvipfuwo zvaRabhani zvakanga zvasara. Zvino Jakobho akatora matanda omusitokaris nomumanda nomupurani, akasura matau. Dzokororai futi, hatina zvatanzwa. Zvino Jakobho akatora matanda omusitorikasi nomumanda nomupurani, akasura matiro michena, akasura mitaro michena paari kuti kuchena kuonekwe kwakanga kuri maari.
akaisa matanda akasvuurwa pamberi pezvipfuwo muzvimwiro paiuya zvipfuwo zvichinwa zvakatora zamu kana zvouya kunwa. Zvipfuwo zvakatora zamu pamberi pematanda, zvipfuwo zvakabereka vana vane mutsetse nevane mavara nevane makwapa. Zvino Jakobho akaraura makwayana akataridza zvipfuwo kuna zvaive nemutsetse mitema pakati pezvipfuwo zvaRabhani, akaisa mapoka ari oga, haana kuzviisa muzvipfuwo zvaRabhani. Zvino nguva imwe neimwe kana zvaive mune simba kana zvaiva nesimba pazvipfuwo zvichitora zamu, Jakobho akaisa matanda. Zokororai 41. Zvino nguva imwe neimwe kana zvaive nesimba pazvipfuwo zvichitora zamu. Mirai ndiiverenge. Zvino nguva imwe neimwe kana zvaiva nesimba pazvipfuyo zvichitora zamu, Jakobho akaisa matanda pamberi pezvipfuwo muzvinwiro kuti zvitore mazamu pakati pamatanda. Maizwisa? Yeah. Yes. Chigumirai ipapo. Hande kuchirungu verengai pa 37 kusvika pa 41. Jacob, however, took fresh cut branches from poplar, almond, and plane trees, and made white stripes on them by peeling the bark and exposing the white inner wood of the branches. Then he placed the peeled branches in all the watering troughs, so that they would be directly in front of the flocks when they came to drink. When the flocks were in heat and came to drink, they mated in front of the branches, and they bore young that were streaked or speckled or spotted. Jacob set apart the young of the flock by themselves, but made the rest face the streaked and dark-colored animals that belonged to Laban. This he made separate flocks for himself and did not put them with Laban's animals. Whenever the strong females were in heat, Jacob would place the branches in troughs in front of the animals, so they would mate near the branches. But if the animals were weak, he would not place them there. So the weak animals went to Laban, and the strong ones went to Jacob. In this way, the man grew exceedingly prosperous and came to own large flocks, and female and male servants, and camels and donkeys. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi vayo. Hallelujah. Nhasi ndoda kutaura nenyaya yandinoti drawing power. How do you draw power? Unowana kupi simba rako, nekuti hakuna murume kana mukadzi anogona kurarama panyika yevapenyu asina simba. Ukatarisa vanasikana vedu, they draw power from us. Vanakomana vedu, they draw power from us. Kana vari pazera rekutora simba. Nesu acho vanhu vakuru tine kwatinotora power. Munofunga kuti pamwe mufundisi ndo vane simba rose ndo monya anditi. But when my mother was alive, ndaive nezvivindi zvekugona kunamata manheru, ndo yandoparidza makusendisa ndanamata. Because one thing that I will know is that old woman is going to say something before I stand on the pulpit. Kureva kuti in one way or the other, ndaidrew power from her. The moment she left, unoyatsonzwa kuti pamusoro pangu hapachisina a certain person who used to pray in a certain way. Saka, how do you draw power? How do you draw your blessing? Power is equal to blessing. Blessing is equal to power. You can interchangeably use blessing and power. Makambonzwa here mukataura nemunhu akati taure obva ati munoziva here kuti vamunangagwa mwana watete wangu, anenge achiti muri kutaura nyaya munobva angoti pakati nepakati penyaya munoziva here kuti vamunangagwa nditete wangu, mwana watete wangu. Iwe kana vanga uine mhepo dzekufunga kuti uchamurova mbama, paanongoti mukuru uyu mwana watete wangu, pane kamwe kaodha kaunofanira kutanga kuva nako. Nevakomana kana vachida vasikana, akabvunzwa unogara kupi, ndonzi Jiriji. Ipapo atodhrowa rimwe pawo, ane kamwe kasimba kaadvantage kaanako, kureva kuti people draw power from other people. Akunyepe vanhu vanodhrowa power from other people.
paya paunonzwa vachiti profesa, vanhu vachiti profesa Nyabadza. Profesa harisi zita ravo, it's a word rinovapa power. Kana vakanganisa chirungu hamuzvioni nekuti vati profesa. Why? Pane simba ratotaurwa panzi profesa. Iwe paunotyora chirungu totokumaka, but profesa vakatyora tofunga kuti it's a new version of English. Why? Vakadrowa power pazita rinoti profesa, rine simba rarinouya naro. How do we draw power in the spiritual world? Simba remumweya rinototorwa kune vanaro. And kana Mwari vakushandisa simba remweya haumuke unaro. Vanokupa the appointment yekuti unodrowa from anaro. Ndosaka uchizonzwa Elisha achikumbira double anointing from Elijah. Iye akanga anzi Elijah akapiwa commandment akati go and anoint Elisha in your stead. Hazael for northern side and Jehu for southern side. Asi kuti Elisha angofuma chinzi anzi naMwari anointed obva atotanga kuprofita zvanga zvisingadaro. Ane paaifanira kudrowa power panonzi simba racho ratangira apa. Manzwa zvandikuedzana. Ndosaka muchiona kuti so paanorasika achienda kumadhongi, Mwari vanomunanganisa nekuprofita Sameri kuti anodzorwa mafuta. Mwari vamusarudza, but pane paaifanira kunodrowa power asati apinda muofisi yaasarudzirwa. Mbotari even munyika yevapenyu pavanhu chacho zvinoshanda zvichidaro. Kana wakuchata uzvichatisi, unotochatiswa nemumwe munhu kureva kuti muchato wako unova valued the day you draw power from a vow that has been done by someone and you are repeating it. Manzwa zvandikuedza zvamura. Kunyangwe ukaberekwa uri mambo, pane musi unofanira kuzoanoindwa to draw power kana kuwana pekutangira. But iri kuti isusu until you bless me. Gore rakupera chirega nditaure chokwadi. Hakuna munhu anoropafadzwa asina kuita partnership nemunhu anoropafadza. Kana wakuda chinhu chamai tamba nemwana, that is the easiest access yekuti utaure nemwana. Ukangotanga kufarira mwana, mai vacho vanozongokufarira naturally. They do vega. Kana uri kuda kubikirwa chikafu chakawanda pamba pevanhu, ingonyepa kuti masofa enyu akanaka. Your house looks good. Muri kunhuhwirira zvakanaka. Iwe wakabata mhino kudai. You draw power. Pane pazvinotangira. So ukatarisa munzvimbo dzemweya, Mwari pavanokuropafadzai, simba racho havakupei direct. Vanoripa vamwe vanhu kuti rizouya kwamuri. That's why you see kuti any king, any anointing, any king or any prosperous company ine spiritual power yainofanira kuconnectwa nayo. Ndosaka wazonzwa Labhani ati, Labhani yaive hanzvadzi yaRebheka, yainzwisisa kuti muzukuru akatiza kumba kwatete aropafadzwa nababa. Saka Labhani akava neunderstanding kuti makwai ake ari kubereka nekuda kweanointing yaiswa pamusoro paJacob. Kureva kuti zvinhu zviri physical zvinosensa zvinhu zviri spiritual to multiply. Mari yako iri physical, its multiplication power, it takes it from the spirit. Ndichiri nemunere. Saka unoti mombe, nembudzi, nemakwai, zvakabereka nekuda kweanointing yanga iri pamusoro paJacob. Kuna mumwe munhu andikutaura naye. Pamuri kushanda nevafundisi, zvinzwisisei kuti simba renyu rinouya through mapastors. Pane paunoda pastor, pausingadariki usina pastor. Kunyangwe mukaita PhD, kunyangwe mukataura nentimi, kunyangwe mukanaka, zvekuberekwa wakanaka, beauty yoyo inongoda pastor. Any dimension of life that you've gone into, it needs a pastor, a true pastor.
kureva kuti mufundisi vane simba rekukuvhurirai kana kukuvharirai. Ivo vane vasina mota yacho, vasina mabhazi acho, but vanogona kuva necapacity yekurambidza bhazi kuenda kumberi. That's why muchiona kuti vese vakabudirira either ane n'anga yake kana ana mufundisi wake. Labhani kwakunzwisisa nzvimbo dzemweya dziri so direct, ende mweya wemunhu nesimba remunhu rinobva dzimwe mhepo dzichiri kurarama mereji yako dziri kuenda hadzisati dzanyararidzwa nekuda kwekuti mufundisi havasati vataura anything padziri. Bhaibheri robva rati ndichakupai vafudzi pakati vari pamwoyo pangu. Hakuna generation Zimbabwean liberation struggle yakarwiwa iyaya yaitova nanyimbuya nehanda nyakasikana kumashure nakagui vakanga vari chembere vasina chavainacho, but vaitora simba ravo kun'anga dzavo idzodzo. Nanhasi vanoita zvematongerwo enyika kuZimbabwe havararami vasina kuimba mbuya nehanda nyakasikana. Kwavaiti vari makomrade, gandanga ridyederere mukoma rinozobombwa, vachidya mafetikuku. Varungu vakasvika vaisaona vanhu, vaingoona maturi ane mitswi. Nyakasikana atoita unhu wake. Kureva kuti even that power riri unorthodox kana rine parinotoshanda. Iwewe unofunga kuti kugeza ucharoorwa nekugeza, fesi inopera neponzi, ganda richaneta mafuta ose. Murume kumwe kuti baso we one night stand chaiyo unomushaya, we upombwe chaiyo unomushaya, we madhimoni chaiyo hauipa kwete wedenga, we dhimoni chaiyo anogona kutadza kuuya pauri. Why? Zviri mumweya, zvinoparetwa mumweya. Kana wakudrowa power, ukanzwa munhu achiti nhingi anoda kudiwa namufundisi, iye ndiye akatorasika. Hakuna munhu asingafaniri kuda kudiwa namufundisi. Munhu wese ada kutodiwa namufundisi, kuti zvinhu zvako zvifambe chitodiwa namufundisi. Itowana kamwe kasipoti kako kaunokwanawo pana mufundisi. Zvitori normal and healthy kutorwira kasipoti kako, kwekuti ukafona even nefoni nyowani nditi ndimai mutwasekwa, kutongozikarwa ikoko pane kamwe kanyasha kanenge kaburuka, rega kurarama gara musango asina anomuziva, nekuti nyasha hadzingomuki, dzine connection. Labhani akaziva kuti mukomana agoni kuenda, ngaagare kuti dzibereke. Unoziziva here kuti unogona kugara nemurume kwe 10 years usina kuita mwana? Mufundisi vakangouya vakataura kuti ngaibate, iye murume wako yewe mazuva ese, pasina chachinja, pasina piritsi ramamwa. Izwi rinotaurira muviri kuti yanguva yekubata nhumbu. Chinoitika chi? Power is drawn from the spiritual corridors. If you want power, you draw it from the spiritual corridors. The spiritual corridors and territories, they are servants who manage and who minister and administer spiritual territories. Kune varume nevakadzi vanoshanda mumaspiritual territories, vanoti vakakozo vakataura kuti idya chingwa chinobatika kumba kwako, vasina kuenda newe kubasa, batidzi ndika inoteerera zvemweya. Ndosaka uri kuona kuti Labhani ari kuropafadzwa nekuda kwaJakobho apinda mamake. Vanhu vazhinji vari kutenderera vachishayiwa kwekuenda. Why? Havana kuzarurirwa revelation yekuti where do I prosper. And pano pachechi takazonoita minyama yekuti vanoropafadzwa naMwari vari very selfish. Haadi kuzoya achitaura kuti inini ndanga ndisina chinhu, pakazotaurwa izvi zvikaita. Unongoona nemota dzavo kuti havane vakudya, havane matama, ndipo unongoona kuti airine rakudya. Mwana nematama kuti uyu munhu atsvukirisa, pane zvaitika. Why? Simba
ende ukavabvunza vese vari kudya havagumire pano ndivana Nikodhimasi manheru vanenge vachiita mahwekwe nemusharukwa vachizevezerana namufundisi. Baba munoziva here chakati dzimwe mari ivo vakamirira 3 December, vamwe vakatanga kare 3 December vari kutowedzera pamugomo waakutozara. Iwe mugomo wako hauna chinhu, utori neburi. Wakapiwa mugomo wenyasha ukaboora nemakuhwa, ukapiwa mugomo wenyasha ukaboora nekutaurisa. Vamwe vakutowedzera pamusoro. And I don't want to lie to you, zvinhu zvemweya ukasazvinzwisisa panyika yevapenyu, you will never have power. Ndoda kukubvunza kuti chii chinoita kuti kana taakusimudza vanhu kusimudzwe uyu kuchisara uyu? Corridors of the spiritual power. Ndosaka uri kuona kuti Labhani arambidza Jacob kuenda. Jacob akati mandirambidza kuenda, asi yandanga ndakukumbirira kuenda hakusi kuti dzirambe dzichiwanda, kuti ini ndichinotsvaga pfuma yangu. Zvamanditendera ukatarisa vanoita zveagriculture nevari muindustry, kuberekwa kwemombe ine mavara pamba kunogona kutora kana 10 years musati mawana mombe ine mavara. Saka Jacob akakumbira chinhu chakafadza Labhani, kuti mukomana uyu anoda zvishoma ngaatore dzinoita mavara. Haana kuziva kuti munhu waari kutaura naye ari dangerous. Iyozvizvi vari kuti makwere havazive unhu hwedu, havazive mararamiro edu. Kana vasati vatizadza nemagumbakumba, mari hatisi kurega kutora, tichaitora, tigoitora, tigoramba tichiitora. Isa hatipinduri pasocial media, hatitauri nezvavo, tinongouya kunototo tongoti nyika ino inongoda Jesu, zvinongoda Jesu. Iwo achitaura pamedia, tichibuda muno totonokomba mari. Zvinoda mweya waMwari kukuzarurira kuti kana ndakuda simba, I draw it from the men and women of God. Every guta rakamisikidzirwa munhu wechokwadi anoti akataura denga rinozaruka. Ndosaka waiona kuti mvura iwe kwaive nemageologist nevanhu vainaisa mvura, but zvaingoda Elijah kuti ngaimbomira. Kureva kuti vanhu vanoita zvemweya vane power. I want to teach you this. Hakuna munhu ari useful as a pastor. If you want to go far, batirana nemunhu anonzi pastor, wherever you go. Itori demoni kureva mufundisi, itori shaire nhamo kurwa namufundisi. Unorwa nemunhu anovhura masuo echikafu. Mbotarisana, mutauro makagunisira rini kundireva. Mbotarisana. Paya paunoti Jiriji akuda kuonererwa, kana wanga ine 10 masage ehupfu kwatosara 1. Mamwe ese aenda muizwi rinoti kuonererwa. Why? Vanhu vaMwari, when you want to draw power, you draw it from the spiritual corridors. That's why mchizoona kuti unoziva kuti munhu wese anoshanda paaltar neanoita nevanhu vealtar atambudziki. Unoziva kuti Labhani anosvika onotora power kuna Jacob, mukadzi ake dzowanda, okomborerwa. Jacob akuda kuenda, akuda pfuma, hanzi akatora miti chaiwo. Imbodza kuti zano ndibatsire, Mwari ndipewo zano rinoita kuti ndipinde. Atora miti kwakuisvura, hanzi paiuya mombe dzine simba nedzakasimba, aisa miti iyoyo dzobereka dzine mavara. Panouya dziri kurwara dzine chikundu, obvisa dzobereka dzaLabhani. Kusvika vana vaLabhani vati, honai muroyi uyu akabva mwana wehanzvadzi yenyu, atora danga redu rese aenda naro. Do you know kuti pastors sometimes they transfer blessings from one person to another? Munoziva izvozvo? Ndine mumwe munhu wandaiudza nezuro, ndikati pano paRudaport pakasvika munhu 1 anongosvika kuti mufundisi mota yamunodhiraivha imari izviya. Ndomuudza kuti mirai ndiibhadhare. Imi mese munozosara moti uko iye akachengeta nyasha dzeguta. Imi muchipfichuka nekudikitira, iye akakuchengetera inyasha. Makamboona even mumafamilies kune 1 munhu anokudyira imari, 1 munhu anosvika obva achengeta baba namai. Mobva mati ndiye ari kuvachengeta, akubira inyasha dzemusha wese. Zvichaitwa namukoma, pese pamaenda kuna mukoma, muri kuona mukoma vari kungokura, vari kushandisa nedzenyu. Because Bible shoko raMwari rinoti whoever minister to a parent become blessed.
Saka kuroti kana Mwari vanga vakati mhuri iyi inoita mombe 10, ari kuchengeta vabereki anotora 9, imwe vamwe vese muri 8 mosheya 1. Tarisana mungotarisana uone kuti ma-spiritual corridors anoshanda ne-understanding yekuziva kuti imi muri vana vaMwari. Chimwe chinokukanganisai sevana vaMwari kushaya zano. Amuite ma-back to back agreement naMwari. Murume anonzi Jacob ari paBethel, yaakazotumidza kuti Bethel, anoti ndakuenda kwaLabhani ndiine tsvimbo, mafuta andapiwa nababa. Fact akabva achitiza akapiwa namai. Mafuta andapiwa namai ndakuadira pasi. Vadira mafuta vapera. Mafuta apera vasara netsvimbo. Akati Mwari mukanondiropafadza kwandakuenda uko, ndipandinodzoka noenda kupai 1/10 of everything. Vasimuka achienda netsvimbo yake. Asvika kwaLabhani akuda 1/10 yekudzokera nayo. Mazuva ekudzokera kumushadi akwana. Ndopaari kushura miti achiti mhuka dzese, iwewe ndepapiwo pawakamboita agreement naMwari kuti ini ndakuita ichi kuti imi mugoita ichi. Kana ari padhuze nevari kurara kuri kupisa, mumutse muudze kuti tinorara manje kumba. Ngomudze kuti tichanorara kumba manje. Vana vaMwari, pamuri kutaura blessing nepamuri kuda blessing, don't sing, don't dance, don't pray and go. Chimbowana kamwe kaportion kaunotaurirana naMwari kuti ndoda kuita ichi to draw power, ndoda kuita ichi to get power. Power is it's an active thing that you ask. Solomon anoti ndoda simba rekutonga vanhu venyu. Vangani venyu vakambopinda muprayer akati ndoda kutonga. Kana kuti Mwari ndokumbira nyasha dzekuzvininipisa. Ndosaka uchiti pese pawasvika even ukaona mukadzi wemunhu unongotyora muzura, mamukasei. Iyo uri baba ane ndebvu uchityorera mudziva mwana wekuyouth, baba makati wamukasei mwanangu, wakabatwa nemweya wehumility. Paunofa simba rekutonga, power in the corridor. Iti Mwari ndipei nyasha. Munoziva kuti vanhu vaMwari munoziva kuti vaive nesimba. Moses munoziva kuti vaive nesimba rekutuma matatya mumba mafaro, mubedroom mafaro matatya, mvura ikaita ropa mumba mafaro. Vana vaMwari ka izvozvizvi muri kutaurwa kunzi dzokerai kuZimbabwe, vamwe vakati mabasa ngaapere. Vanhu ivavo ngavasvuke miromo, musavasiye vachitaura zvisina basa. Ngavasvuke miromo. Pane hwana akasimuka achitaura kuti hanzi inonzi chii iri kushanda madhudhula. Toda kuponda maZimbabwenzi ese, ini ndiri mudhuze nemugeto ka. Pamanheru da kumuka ndakati Mwari uyu wedhudhula uyu, mupeiwo nyasha, mupei zvekuita kumba kwake. Ndiri kunamatira kuti apiwe zvekuita kumba kwake. Unoda kuti unopiwa kuti upiwe zvekuita kumba kwako chii? Unogona kuisirwa mwana pawheelchair, unogona kutatsirwa kufamba, angogara kumba kwake. Isa hatingatadzi kudya zvakakora zvakataurwa naIsaya nekuda kwemunhu ane dzungu. Isusu hatingatadza kudya zvatinoda nekuda kwemunhu ane dzungu. Hatina kurambidza vanhu kuenda kuchikoro isusu, ngavafundi. Ngavarege kuswera vachidhudhura isusu. Urunzanira. That's why muchonoti inini handina vana vanobatwa mazuva ese. Muri kuti apoti munoswera kumba. Avabate vana vangu. Avabate vana vangu. Why? Mari yacho yavari kushanda masaluni ndoda kutoishandisa. Munhu obva atarisa pasi, iyo handisi kurevesa, ndiri kutorevesa, handisi kunyepa. Mari yacho yavari kuita kumasaluni koda kutoishandisa. Documented or undocumented, kana uri mwana waJiriji uri safe. Hakuna chokuwana. Iwewe gara pabhenji pako, Sunday yako uya kuchechi, obvisa chegumi chako, isu tinongotaura izwi. Nemapurisa anonzwa izwi. Can I repeat this? Nemapurisa anonzwa chi? Kungotaura izwi. Vangani venyu vakambobatwa ndikati mira nditaure izwi. Iwe ndingada nditaure nendimi. Power inobu. Ende izwi randotaura nozondotaura kuti uyu Mwari ane basa musi weSunday ngaabude. Uyu Mwari munogona kumbomuchengeta wandei. Aiwa, ndoti munhu wese abude. But kune vamwe vane basa kudarika vamwe.
Amuzvizivi kune vamwe vanhu vane basa kudarika vamwe. Ndosaka uchiona kuti pakaitika accident pakafa vanhu 10 zvinonzi kwafa 10 civilians. Hatina space munewspaper yekunyora mazita avo. Kozoita mumwe wekuti akangogumwa nzwara tinotonyora pasi kuti mwana wa so and so. Mbotarisa munhu ari padhuze nekuti Mwari ngaandipewo nyasha idzodzo. How do we draw power? We draw power when by doing what we call spiritual planning. Don't live atinoti spiritual accidental successes. Do inonzi spiritual planning. How do I spiritually plan? Ndinogara pasi ndotenda Mwari kuti pandari ndakuita meeting naMwari. Ndakuita meeting naMwari ndobva ndavaudza zvandoda kuti vaite nezvandichaita. Kuno mumwe munhu ari kunditeerera. Unoita spiritual meeting naMwari. Mwari honai ndakagara apa. Mukandipa ichi neichi neichi, ini ndichaita ichi neichi neichi. Ende Mwari vanokunzwa. Vanhu vazhinji tiri kurarama inonzi circumstantial spiritual growth, not planned spiritual growth. Spiritual breakthrough. Kutotaurirana naMwari. Iyo zvimakasangana nedheri musi wa3. Usabvise mari yako kudepartment semunhu ari kurasa. Usabvise mari yako semunhu ari kurasa. Endai munoita spiritual covenant naMwari. Kuti Mwari ndikaita izvi ndiri kuda kuropafadzwa neichi. Enda unoverenga unonzwa Bible shoko raMwari chiti let your desires be known unto me. Vamwe vanhu vari kukomborerwa naMwari asinyaya kuti vanotsanya stereki. Vanhu vari spiritually coordinated in the spiritual network. You are well spiritually coordinated in the spiritual network. Do your life touch my spiritual coordinates in the spirit? How do I touch my spiritual coordinates? Bvunza Mwari kuti Mwari ndidzidzisei kuziva pfungwa dzenyu. Mwari ndidzidzisei kuziva pfungwa dzenyu. Mwari ndidzidzisei kuverenga pfungwa dzenyu. Mwari ndidzidzisei kunzwisisa pfungwa dzenyu. Mwari kana makuita zvinhu panyika chishandisai ini ndive mudziyo kuti zita renyu rikudzwe ini ndigodyawo. Unoziva kuti izvozvi ukataridza kuti munhu akaita seni inini ndiri mufundisi. Handina munda wandorima, handina basa randinoenda. Kureva kuti ndikaita need, a strong need kumba kwangu, ndogona kudecide kusaudza church board kuti ndine need. Ndobva ndanyarara because church board ine malimits ekuti izvi zvinoitwa izvi hazviitwi. Ndakagara kumba, I am praying. Mwari wobva vakuudza kuti enda unoitira mufundisi chakati, iwe wobva waramba. Endai munobvunza Mushakwe. Handizi kuti auya kuchechere Mushakwe, asi mukadzi wake arimo. Mushakwe akanzi naMwari, ena unoisira mufundisi food tank. Ndaida kuti fiwe wekuitisa mapeace job angu. Varega kuuya nayo basa varapera, akambotambudzika, akamboya kuchechi nekombi. Akazi ndifuna baba ndatadza kurara ndichinzi ndikuisire ifiwe. Ndikati uya nayo, haana kuuya. Akunodya mari iye nemukadzi wake vakuenda kuchekazi. Varova mari iyoyo. Pamwe mai Mushakwe kana mamusingazvizivi paya pamaitambudzika murume wenyu akadya cheku aritari. Akazondifona baba vati basa rapera. Kati rapera, mira tinamate, but ndakazomuudza kati iwe waitambudzikira iye wakapromisa kuti ini ndogeza ndopedza ndopaka orega kuuya. Ini ndisina kukumbira uri wapromisa. Vangani venyu vane hunhu ihwohwo. Baba mama ndiri kuuya kuzokubatsirai kutsvaira. 10 haupo, 11 haupo, 12 haupo, 2 haupo. Pamwe pacho anonzi spiritual sending. Every burden yawanzwa kuchechi, whether kutenga carpet, whether kutenga mvura, whether kutengera hemai mufundisi, whether kuchinja sofa, whether kutenga masweets deco. Don't think manyawi. Mwari kana vakuita zvinhu vanozevezera the selected people so that he can bless them. Saka vaya vanoti vakazevezerwa naMwari wobva varega kana kuti woita chinhu chinonzi procrastination. Mweya wekuti waudzwa chinhu naMwari wobva wati ndichaita mangwana, ndichaita mangwana, ndichaita mangwana, ndichaita mangwana.
imbotarisana unoti nhama yako hausi uri kuirima. Kangani pawakaudzwa naMwari kunzi do this wobva waomera. Vazhinji vedu tinozoti kana tapedza kunzwa Mwari tozonzwa futi Satani achiti usadaro, vanhu vanozoti chii, usadaro, hauoni kuti zvanyanya here, usadaro, hauoni kuti hazvisisiri zvekunamata here, usadaro, seva. Vana vaMwari, kana uchida kupinda mumacorridors ezvinhu zvemweya, sensa chinhu chese chekuchechi chawanzwa kuti ita, just do it the same day you have heard it, don't procrastinate. That's how you draw power. Because Mwari zvavanoita, mweya mutsvene ari gentle, akakutuma kuti tenga mvura, ukatenga mvura. Mangwana anokutuma kuti tenga chisofa, ukatenga sofa. Mangwana anokutuma kuti tenga mota, wotenga. Mangwana anokutuma kuti tenga imba. The more the responsibility, the higher the blessing upon your life. Vanhu vazhinji we are not drawing power. Panoparidza mufundisi unoita burden. Umwe munhu anotonzwa kuti kupa mufundisi mari yekuendesa kana dry clean, ndoda kuita chakati pachechi, ndasangana namai nhingi 30 day vane hembe 1, ndoda kuvatengera hembe. Uchingosvika kumba kuti mwana wamai wangu. Vangani venyu vari kubatsirikana pandiri kutaura nyaya yekudraw power. The Holy Spirit is not forceful. The Holy Spirit is very gentle. Anongouyawo kuzevezera. Iwewe kurumidza kunzwa kuti zvandazevezerwa ndiMwari, I need to do it. That's how you draw power in the spiritual corridors. It's not only directed to the pastor, it's directed even to the saints, it's directed even to your life. Vamwe venyu unotoudzwa naMwari kuti enda kuprayer, unenge uchinzwa that strength. Vangani venyu vanombonzwa that burning, dakunamata. Wozonzwa after 30 minutes, 1 hour, that passion to pray, it just goes away. Unenge uchinyatsonzwa mauri kuti dakunamata, kana unorara uchiti uda utsanya, ayo inoitika kuvanhu vakawanda. Unorara vakabvumirana nemuviri wako kuti mangwanani ndichitsanya, 8 o'clock obva wadya porridge, kuti handichazosvika mangwana. Iyo inobata vanhu vakawanda. Mweya mutsvene atobvumirana, matobvumirana nendichitsanya mangwana. Kwazochena bva waona kabanana ubva wakarowa, bva warowa kuti porridge, woti ndichazotsanya mangwana. But appointment yanga isiri kuswera mangwana. Appointment yanga iri nhasi. Saka pamwe pacho paunonzwa the passion to fast, the passion to pray, the passion to give, don't quench the spirit. That's how God speaks. Apa ndofunga ndiri kubatsira vanhu vakawanda. Newiki ramakatarisana naro revival, umwe munhu akabatanidza mari yake yesandi, asi musi wechipiri achabvisa imwe ogadzira musoro, musi wechitatu obvisa imwe oendesa kuraundi, musi wesandi woti Mwari maida kuti ndiitewo sei, iyi ndo yasara iyi. Iyi ndo yadii, ndo yasara after all takawanda. Mwari munongoziva kuti kuna moyo, kuna mulambo, mabody members, ini ndingazokwana here ipapo. Those things, they are spiritually connected. Vanhu vazhinji, we feel the edge, we feel the passion, but we quench the spirit. By that you become insensitive to the Holy Spirit. By failing to hear the soft voice, you are being insensitive to the Spirit. Rimwe zuva ndiri ku Clear Water Mall. I was walking, ndichifamba. Ndofarira kupfeka maslippers. Saka ndakapfeka maslippers vandasangana nomwe mwana wekumonash. Aimbouya tichiri uko kugarajo. Hanzi ndimi mufundisi Jiriji, ndikati hongu. Hanzi dakupai mari yebhuzu. Ndikaona kuti shasha yaona kuti mukuru ane maslippers. Vayandipa 1.5. Vatora namba dzangu. Vazoisa zvikanzi munoziva here kuti ndakapiwa repeat for 3 subjects. Pandakakupai mari yangu, ndakasvika ndikanzi nyora masapu. Tese vanhu vemasubject vedu takanzi nyorai masapu, toda kuchinja inonzi chi, munoti curriculum, chinyorai masapu. Saka iye 1.5 yake yakabatsira nemamwe vanhu vanga vakaomera kuti vachinjirwe vanyore sapu. Akatonyora sapu akaenda. Chimwe chinhu chakutadzisa kuyambuka kunzwa Mwari. You draw power from hearing that very soft voice. Mweya mutsvene hatauri zvenchampanja, zvekukutsukutsa, zvekukupusha. Wakagara kumba, anongokuzevezera magunda. Nhasi
pfuura nekumba kwamufundisi usiye 6 pack yekoko. Magundo ovati ndanonoka mai magundo vanozoti chii after all mufundisi ndakaendesa mission house. Pane kamwe kakuzvishingisa so kanouya muvanhu kajona kaike kuti kuninivha vakaoma musoro handiendiko. Vana vaMwari, the Holy Spirit is talking to you. If you want to draw power in the Spirit, listen to the very soft voice. Mweya waMwari akava pamusoro penyu, apamborina need yekuti vanhu vaswere vachikugombedzerai for appreciation, vakugombedzerei for tithe, vakugombedzerei for mission house. It's a burden inoiswa mauri naMwari yakanzi handingadyi patafura yamambo, ndichidira waini patafura yamambo, masvingo eJeriko akawa. Mazvaendera pamwe pacho vanhu muri kumira kuti ngazviparidzwe, ngazvitaurwe. Listen to the soft voice. That's how you attract the power in the Spirit. That's how you get this power in the Spirit. That's how you draw power in the Spirit. Vamwe venyu mune vanhu vamusingatauri nawo. Pese unenge uchingonzi tauriranai kana. Tauriranai. Umwe unototaipa message yapera woidelete. Haanozojaidzwa, haandobva ndamujaidza. Pamwe pacho vakabata breakthrough yako by not listening to that small voice. That very small voice. Maria munozobvisa maita kutsikwa, kujandwa, kumirirwa padoor, aina blessing. In a blessing is that soft spoken voice. Mweya mutsvene vachitaura newe. Bible rinoti Adam na Eve vari mugarden of Eden vasati vatadza, manheru kwakutonhorera, Mwari vaiuya like wind. Handiti mhepo inotonhorera zvishoma nezvishoma. Vanhu vazhinji vari muno, we are not prospering by not hearing that small voice. Even zvivi zvatinoita zvatinofanira kutendeuka pazviri, we are not hearing that small voice, but the voice is speaking. Ndatora nguva yakawanda tichinamata, ndauda kutopedza. Spiritual power. Unoziva kuti murume anonzi Jacob paanonopenda tsvimbo dzake oisa mumvura otanga kuisa mombe, pamwe pacho paunokuda kuwana blessing nekukomborerwa, tsvaga avenue inokukomboreresa iri practical. Tsvaga ene avenue that makes you blessed, be blessed iri practical. Mukatarisa Jacob apedza kuitirana agreement naLabani, anozoita basa rekutina mombe achidziendesa kumvura, achidzibvisa achitina dzimwe. Vamwe vedu tiri kuda makomborero but hatina chinhu chiri practical chatiri kuita chino attract a blessing. Is there anything practical that you do that attracts a blessing, that helps your blessing to be maintained? Giving yenyu inonza blessing ngaive spiritually networked. Baba chandidzura vakapa baba Sanyamao vaita inonzi spiritual realm inonzi goodwill giving. Aina promise, aina covenant, aina direct blessing. Manzwa ndezana. Zvikuru sei mukavapa muchitarisira kuti vazokupaiwo, hapana covenant, hapana blessing. Zvinhu zvinoropafadzisa muspiritual, kana wakuda kuropafadzwa uchida kudrowa ino inonzi spiritual power and spiritual breakthrough. One, iri 100% certain, ndimufundisi. Pano parudapoti inini. Usatarise pasi ndati inini. Usamirire muenzi kuya Tuesday kuzokutaurira ndati inini kundipa chinhu, as long as ndichiri pastor wepano parudapoti, whether ndine zvandagona or ndine zvandatadza, as long as I occupy that office, chese chawaunza kwandiri chine direct blessing inekuti wazadzisa shoko raMwari. It's a principle in a promise. One. Second principle in a promise, ndi baba wako na mai, finish and clerk tavara. Mazvinzwisa. Ini ndikachengeta vaJiriji is still goodwill. Pane inozonzi idaiwe kwenyu, ndo patinokwana, asi hapana direct. Kwandiri inini ukandichengeta unopfuma, ukachengeta inini unoita mari. Ndo direct promise iri shoko raMwari.
Ukachengeta baba vako namai unorarama makore akawanda. Ndozviri mushoko raMwari. Honor your father and your mother, and your days on earth will be more. Saka nyamunga, ukachengeta mbuya nyamunga, unorarama makore akawanda usina chinhu. Ukachengeta inini, unowana chinhu. Saka kuti udye zvinhu zvacho chengeta mbuya nyamunga makore awanda, kuti zvivepo chengeta inini. It's just as direct as that. Apana chitsotsi, apana shortcut. Kwanza ukamakana na mai wako uchichengeta inini, unenge unazvo but makore mashoma ekuzvidya. Yo, iri hariwanzi mamasuka iri handinyanyi uriparidzira. Hope handisi kukukanganisira idea renyu ramusi wa3. Vanhu vakuti tatukwa mari yedu hatichadi nayo, muchinda yakuonererwa isi tikamugadzirira mari. Iwe uzvibate mari yemusi wa3 huya nayo. Iri shoko iri ribate futi, rakakukoshera. That's why muchiona kuti vanhu vese vari padhuze nevafundisi, mukatarisa vanhu vese vari padhuze nevafundisi, their life naturally upgrades. Pane chinhu chinonzi natural upgrading the moment you work in the shadows of pulpit workers. Munhu wese anoshanda ari around pastors, there is one thing chinongozi pane natural upliftment, kungosimudzirwa kuripo. Pano paruda poti hamudi kuudzwa, vazhinji vanhu vakauya pavakauya nemasutu 1-1. Masutu aya akatozouya Mwari aona chido chavo chebasa raMwari. That passion of God's work, that's how you tap into spiritual corridors. Yo, haina hayo, haina amen. Regai ndipadarike. But vazhinji venyu makabatirwa mablessing, makabatirwa ropafadzo, makabatirwa chinhu chinonzi drawing power nekuswedera kure nevanhu vaMwari. Even zvikaoma ngazviome uri pamunhu waMwari. Even zvikarwadza ngazvirwadze uri pamunhu waMwari. And 9 out of 10 ukasangana namufundisi chaivo havakusiye nekuti zvaoma. Hazviti. It's very rare kuenda kuna mufundisi wakaomerwa wobva vakuignore. 9 out of 10 vanhu vaMwari vane tsika yeku inonzi vanounza imwe comfort isingatengwi nemari. Vanounza pamwe pacho kungotaura namufundisi wakaomerwa, even usina kutaura dambudziko rako, kuti baba makadii, tinofara mwana makadii, kwakadii kumba, kuri nani. That conversation 9 out of 10 kana paine zvakaoma zvinoreruka. Saka pamwe pacho you draw power by just talking to the servants of God. Just that conversation, kungotaura navo, kungovasendera message, kungotaura navo, it's part of drawing power. Why? Munhu wese anoita interface nedenga zvakamuremera zvinosuduruka. Pamwe pacho hapazi pese pamunoenda kumba kwamufundisi muchinotaura nyaya dzenyu. Pamwe pacho ingoenda kuti mama nadhedhi tauya kunokuonai. You just go there. Pamunobva dzimwe nyaya dzine dzanaka. So you also draw power by spending time with the servants of God. Just that time. 30 minutes is good, 1 hour is good. 9 out of 10 vanhu vanouya vachida kutemana nematemo, kungouyawo kwamufundisi zvinoreva kuti hasha dzinodzikira. So it's also critical kuti keep your Jacob so that the blessing does not go. Be a Laban who is keeping his Jacob so that the blessing must not go. Ndine mwe munhu andikutaura naye masikati ano, anga asina chinhu chaanofunga kuti anoitira vanhu vaMwari kana anoita pachechi. Go and draw power by doing something in the kingdom. Draw power by association. Draw power by knowing kuti munhu waMwari ane simba rekuti tidye chingwa. Vangani venyu vaizviziva kuti mufundisi akataura munogona kutodya chingwa? Mufundisi kungoti mufundisi vauya, sei muchinzibikirai vafundisi pavanouya kumba? Isu patinodya tinosiya chinhu chinonzi multiplier effect. Isu tikadya tikaguta, panotumwa the 12, panotumwa the 70, pozotumwa the 12. Zvinonzi mukagamuchirwa mukadya mukaguta varopafadzei. Kureva kuti paya panouya vafundisi kumba kwenyu, ngairege kuva tsika yekubika kuti pauya vaenzi. Regai ndipe example iyi kumba kwagondwe. Kana chuma akaenda kwagondwe akabikirwa,
ini ndozoenda kwagondwe ndobikirwa. Maigondwe wondibikira zvakafanana nezvawakabikira chuma, pane spiritual disorder. Because panofanira kuziva musiyano wekuti ava ndibaba ishamwari. Isu tinoshanyirwa nevabereki. Pamunoradza shamwari ndo pamunoradza mubereki. Zvinofanana here? Mabikiriro amunoita mubereki neshamwari zvinofanana. Zvinzwisisei. Pane chinhu chakuvadza vaKristu kutadza kuisa chiremera panzvimbo yacho. Ndo chimwe chinhu chakuvadza vanhu. Mufundisa isi shamwari yako. I'm not your friend, I'm not your fiancé. Nzwisisa kuti ava ndibaba ishamwari. That separation iyoyo inotokupa simba, inokupa power, inokupa chiremera, inokupa ma spiritual authority by understanding the order and the protocols of spirituality. Ndichazoipedzisa next year. Izvo zvizvi ndakuda kumbonamata. Ndanga ndichinamatisa vanhu zvakanyanya. Ndoda kunamata kekupedzisira. Right. Ndoda kuita munamato uyu. Iwewe wakateerera. Anditi mimanamata neni paya. Izvo zvindi ndakunamata. Ndoda kuita munamato uyu nhasi. Because musi weSunday ndichakuropafadzai. But ndoda kuita munamato uyu nhasi. Ndoda kuti uise ruoko rwako pa. Take your right hand to your chest. Just put your right hand to your chest. Umwe munhu ndo paakubata musoro. Ngotadza kuteerera ma spiritual orders. Umwe akabata huro. Chipfuva chacho ndechemunhu. Hande chako isa ruoko pa chest. Usaitonga wakwereta chipfuva. Ndechako isa ruoko rwako ipapo. Umwe akabata huro. Handa kuti huro ndati isa chioko pa chest. Pane moyo apa ndo panda kunamatira. Good. Baba vari kudenga nezita raJesu. Simba ramakatipa rekuropafadza. Ndora ndakutaura masikati ano. Baba ndakashumira gore rese. Uye ndichiri kushumira kusvika svondo rapera. Wese anopinda pano aafe kusvika gore rapera. Avashayiwe chekudya varopafadzei nepfuma yakawanda vaende kuKrismasi vachifara. Hakuna unorambwa, hakuna unochema, hakuna unofirwa. Baba ndakurambidza rufu mufestive season yose. Ndakurambidza ma-arguments nema-domestic violence mufestive season yese. Ndakurambidza kurwara kwevana mufestive season yese. Chengetai ma-teenagers ne-youth. Hakuna unoita nhumba asina kuroorwa, hakuna unoshandiswa kana kushandisa. Baba ndakutaura izvi pamusoro pekereke semuranda wenyu Mwari. Ndakuprofita masikati ano. Vese varopafadzei, vakomborerei, vachengetei. Ngavave nepfuma, ngavave nemufaro, ngavave neropafadzo. Baba vangu zvikwereti zviri kuvanetsa ngazvidamburwe. Zvaivarwadza hakuna anopinda mufestive season achirwara kana kurwarirwa. Zvikwambo zvese, ma spiritual husbands, ma spiritual wives, mweya yenkozi, madhimoni, mamhepo, mweya yeurombo, I suspend them. Baba kusvika 31 December ndinoda kuenda kuholiday peacefully. Hakuna unorwara, hakuna unofirwa, hakuna anoita accident, hakuna anobirwa. Ngakuve nerugare. Ndiri kuvhara masuo ese ezvakaipa, ndichivhura masuo ese ezvakanaka. Every blessing that I've declared, let it come to pass upon the lives. Hakuna izwi richataurwa nevakaipa kana rakataurwa before richamira panzira yavo. Patakupinda murevival ngavagamuchire zvizhinji muzita raJesu. Amen. Chirega uzonopiwa mvura yekumasowe kana kupiwa kundiso. Izwi randataura iro rikundiso yekuenda kuZimbabwe nekudzoka. Izwi randataura iro rikundiso yekuchengeta mhuri yako. Kana wanga ine machira emupostori wondiigira wondipise ndisati ndaenda kuholiday. Izwi rangu ndo rinokuchengeta. Wanzwa zvandikutaura? Even mbuya vako vaya vanoroya vanondiziva. Pavachauya vachanzwa izwi rangu rachitaura padho pako, hakuna zvavanoita. Haubatwi nematsikiriro, hauite musoro, hautemwe nemusoro. Jehovha unokuchengeta. Mamhepo ese
anonzi munzvimbo dzemweya, madhimoni nengozi tinozivana imomo. Mweya waMwari, madhimoni, ngozi, tsviyo tinosangana mukoridho tichitamba tese imomo, asi mweya waMwari ndo unokunda kudarika zvese. Manzwa zvandinoita, vese vane nhumbu, komborerwai, idyai, farai, hauiti BP. Vari kupinda kulabor handiendi kulive for you. Munongondifonera ndikutaura izvi, mobata vana venyu zvakanaka, Mwari vachitiitira zvakanaka. Vamasuka chechi ndairopafadza. Vese vanoda mari vachava nayo, vanoda mufaro vachava nayo.